rekuti ndiye uya mukomana Tobias wepaGutu. Zvino ndakandafone nere Infinity Interiors zvikanzi Tobias uya uzotora bachelor's couch. Kwani ndagoziva here kuti bachelor's couch ndochi ichocho. Ndikati ndepabiko nhai veduwe zvikanzi kona 70 and kwame pasama Leximo. Kongoi. Magadi. Nandida kurashika. Papa Infinity. Kona hanzi kona chi kona 70 na kwame. Kona 70 na kwame pasama Leximo. Kwa ndizotora sofa. Sofa? Wambotera nezvazvo yamuruwa. Wo. Mwari wangu mpenyu. Ripi iri? Iri? Rakakona kudai? Resaka. Apa? Resaka kudai. T-shirts. Nema t-shirts? Iri? Mirandi nditenda kafugama. Chitenda Mwari. Nekuti Mwari ari kundigonera. Kepisi ndeyangu. Zvese ndezvo. Mwari wangu na baba vangu namata. Nani? Nondonyorisa paimba yeraundi. Asi zvemunosanda kana kavakirwa chi paine bhamulo investment ndavakirwa imba. Saka ndatowana pakuisa. Kwazvina manuki. Ndongerawo zve. Mai we inondodini baba we. Jesus! My way. Inondodini my way. Inondodini babo. Inondodini. Kana wata mabasa gunda imbwa suda my way. Gunda imbwa suda babo. Gunda imbwa suda my way. Inondodini babo. Inondodini. Kana wata mabasa gunda imbwa suda my way. Gunda imbwa suda babo. Gunda imbwa suda my way.